I think kana makambonzwa zvekunzi kune magay like seems like ndo tisu vanhu vacho. Alright. Yes, tisu vanhu vacho vanorara nevamwe varume yavo. Vatanyatsoita romance. Ndakanyasoita nawo romance baba uzoti ndakasvika patime yekuti ndakavadya sikarudzi yavo chaiyo ndanakidzwa neromance yavakanga vandipa baba ivavo. Munhu wechirume kana tichiita bonde isusu tinoshandisa anasi. Ndo yatinoshandisa. Yes. Kudai vabereki vangu vatove nemari. I think dai ndakatonochinjwa ndatoo munhu wechikadzi kutaura kwandiri kuita kuno. Ndiri even muroad mucommunity nichifamba nogona ngona mukomana akanaka. Kuti ndotochiva kuti mukomana akanaka. Ndopandonzwa kutoti my feelings angu akuita sei? Akutomhanya. Ndotonzwa nhengo yangu ichitoita sei? Ichimira. Asi inomirira munhu wechirume. Asi ndakanzwa ndaona musikana akanaka sei? Ndingatoperere mungokomi ndoti musikana akanaka uyu. Kubva ndichingokura ndaningori munhu aifarira hembe dzevasikana, zvidhori, ndaitamba mahombwe. Ndaidotonzi amai kutonzi baba kumahombwe afaiti aitobaka kune vamwe vana vemuraini. Nandiri munhu aifarira zvinhu zvechikadzi. Zosvikawo vabereki vatozosvika pakuti ngatimbofambei nemwana wedu. Chii chiri kuita sei? Chiri kuitika. Takambofamba kun'anga, kumasowe, takafamba kwese. Asi hapana kana chenji yakachinja. Kuchipatara zvese takambozama mapiritsi. Asi zvakaramba kusvika nanhasi ndozvandichingori. Shuwa ma-DNA test takaenda akanobuda kuti aiwa tiri ropa rimwe chete. Nditaswa majinzi angu. Ndainzi mabhonzo angu ndeechikadzi 1. 2 majinzi angu akawandira kumunhu wechikadzi. That time yandikaroorwa kuti ndakazopinda marriage navo. Ndasati ndakuziva kuti nyika inoita sei? Inonakidza. Kubviswa mhandara kumagay, it seems like kuti ukarara nemurume it's first time. I think une tsinga dzaunenge unadzo dzinotodambuka tsinga dzadambuka unotobleeda but haubudi ropa rakawandisa. Zvekutoisa ina zvitori mandiri zvekuisa. Nhengo yangu haisati yatomboshanda ichiri virgin. Right. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media. Tiri muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bishu reality show. Muchirongwa chinechi tange chita hurukuro nema-commercial sex workers handitika. Tichinzwawo matambudziko avanosangana navo. Tichinzwawo zvakare kuti uye vakatanga sei zvinovafadza here handitika. Muchirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV. Munhu wese anenge achibuda pachirongwa chinechi munhu anenge ataurira nazvo anenge achitoziva kuti ari kuonekwa nenyika yese handitika. So ndine muenzi panapa guys. Muenzi akasiyana nevamwenzi vatinoziva wamazuva ese. Tinowanzoburitsa mavideos akawanda ari evanhukadzi ari ma-commercial sex workers. Asi muvidhio ineyi ndine muenzi wechirume ari commercial sex worker. So regai tinzwe kuti zvinombofamba sei. Mukoma kana kuti sisi ameno ndoti kudi sisi. Alright. Kwaziwai. Triple Makadio. Handitika. Yes. Alright, aiwa tinofara zvedu. So mic yedu atikushandisa i1. So ndichati kana ndakataura kusaidi kunoku moimiriro kana tichinge ndaisa mic kusaidi ikoko muite sei mozopindura handitika. Chekutanga da kuzivisa kuti muri kubuda paTV nyika yese iri kukuonai wese munhu angori ne access yekuenda painternet akangouya pachibanda media akangogoogle akati Bishu reality show anobva akuonai. Alright, hazvina problem. Taita zvinhu nekuwirirana. Hapana chakaipa. Handitika. Da kuti muconfirm mega kuti basa renyu nderechii? Basa rangu ndere sex worker. Mutsvaga mari nekuenda mubhawa kutengesa bonde. Ndo basa rangu. Uyezve ndoita sex work yangu ndoitira kwese kwangobuda mari ndinoita. Ndo basa rangu. Right. Pane patinoda kuti ndinatsonzwisisa. Ndakakutarisai inini structure yenyu. Ndiri kuona muri munhu wechirume. Saka imimi munenge muchibhadharisa kurara nevakadzi here
munenge muchibhadharisa kurara nevarume here? Natsodonongodzai kuti basa renyiri munonyatsoita zvakamira sei chaizvozvo? Ndinenge ndichibhadharisa kurara nevarume. Ndobhadharisa kurara nevarume. Maservices angu ndoita nevarume. Ndichibhadharisa bonde. Ipi muri munhu wechirume kubhadharisa kurara nemunhu wechirume. Chirudzi. Kune kunzi I think kana makambonzwa zvekunzi kune magay like seems like ndo tisu vanhu vacho. Alright. Yes, tisu vanhu vacho vanorara nevamwe varume yavo. Tisu vanhu vacho. Yes. And I think mazonatsodonongodza zvandanzwisisa chechezvo. Ugei hwenyu, ugei hwekuti makanzwa kuti chigei chinobhadharira kana kuti zvinhu zvakatozvarwa zviri mamuri. Inini chigei handa kuda kuchiitira mari. Zvinhu zvakatongozvarwa zviri mandiri. Kubva ndichingokura ndandingori munhu aifarira hembe dzevasikana, zvidhori, ndaitamba mahumbwe. Ndaidotonzi amai kutonzi baba kumahumbwe afa itaitobaka kune vamwe vana vemuraini. Ndandiri munhu aifarira zvinhu zvechikadzi. Zosvikawo vabereki vatozosvika pakuti ngatimbofambei nemwana wedu. Chii chiri kuita sei? Chiri kuitika. Takambofamba kun'anga, kumasowe, takafamba kwese kwese. Asi hapana kana chenji yakachinja. Kuchipatara zvese takambozama mapiritsi. Asi zvakaramba kusvika nanhasi ndozvandichingori. Hapana chenji. Alright. Ndinowanzoziva vanhu kumasowe vachiwanzopa tsanangudzo. Vanhu kumasowe vaitaura vachiti kudii? Vamwe vekumasowe vaiti mweya wetsvina chichi kumushe kwenyu kune mumwe munhu akambokura achizviita here? Tedhi vaiti hakuna zvatotangana neiyeyo. Zvadaro vobva vati topiwa munamato kunogeza, ndaingogeza asi hapana chenji yaita sei? Yaimbooneka. Zvaingoramba zvakangoita sei? Zvakangodaro. Ko n'anga dzaiti kudii? Dzimwe n'anga dzaiti mwana anenge ane zvinhu zvakamugara paari zvamunenge musiri kunyatsogadzirisa. Saka makagadzirisa zvinhu izvozvo zvinhu zvake zvinoita sei? Zvinosununguka. Asi zvakambozama kugadziriswa asi zvakangoramba zvakangoita sei? Zvakangodaro. Hapana kana chenji. Bute rainzi munomugeza nebute, taimbogeza nebute, mushonga tichigeza nawo. Asi hapana kana chenji yakamboita sei? Yakambochinja. Zosvikawo tatozosvika pakunyeperwawo nedzimwe n'anga vanhu vachiti mwana ari kudedzwa kumusha kwani? Kumusha kwavo. Mwana ari kudzinza risiri ravo ndosaka ari kuita sei? Ari kudai. Ari kudedzwa nechi? Nedzinza ravo. Asi takazozvifambira zosvika ndatoti baba vangu vatozotsvaga mari yekuenda neni kuma-DNA test. Shuwa ma-DNA test takaenda akanobuda kuti aiwa tiri ropa rimwe chete. Baba vangu ndipo vakasvika pakuti rega ndisiyane nazvo. Vakatosara ndavangoti mwana wangu ndozvaari, Mwari hamheni ndozvamukaita sei? Ndozvamukandipawo. Handei pana ana mazvikokota wezveutano, ana chiremba. Vakamboita here ma-investigations? Kana vakaita ma-investigations vakaburitsa maresults ekuti kudii? Ndakaita ma-investigations ekutariswa majeans. Ndatariswa majeans angu. Ndainzi mabhonzo angu ndechikadzi 1. 2 majeans angu akawandira kumunhu wechikadzi. So ndakapiwa mapiritsi amenanzi hormone balance chichi. Ndobva ndatombotanga kumanwa but ndobva ndatomamwa dzinenge 6 months ndichimwa mapiritsi aya. Ndobva ndazi ndozodzoka kucheck up. Ndobva ndadzoka hapana kana chenji yakawanikwa ipapo. Zvakangoramba zvingori zvavakaona last time ndozvavakangosvika vachiita sei? Vachingoona zviri. Manesi obva ati izvi zvakudawo zvechivanhu. Vabereki vangu vakati zvechivanhu takambozama takaita sei? Takatadza. Manesi akati imbonyatsofambai kuna vanoitawo sei? Vanogona nokuti tazvitadzawo. Ndobva vabereki vangu ndipo vakazongoti ngatingoitewo sei? Ngatisiyanei nazvo. Zviko zvaizvozvi havangozviziva kuti mwana wangu ndozvaari. Vese vangozoti ndozvomwana wedu ndozvaatongori. Saka vakutongozvinzwisisa nekuzvi-understand. Alright, but imimi sister and brother, mune chishuviro here chokuti munatsova munhu wechirume akakwana kana kuti mune chishuviro chokuti munatsova munhukadzi akakwana? Ndichitanga ndakutoziva ndakura ndati samukei ndakuziva zvikuitika. Ndaitombozviramba ndichiti ndoda kuitawo
mukomana chaizvozvi zvaiti kuchikoro waisekewa kupi ufambe muraini chaimo vanhu vaitokuseka kuti anhei muonei mukomana anenge musikana vanhu vaitokuseka asi ndakazosvika pakutozviandastenda kuti ndo zvandiri hazvichambofa zvakaita se zvakachinja. So imari yandisina kana mari isino vabereki vangu dai vabereki vangu vatove nemari I think dai ndakatonochinjwa ndatoo munhu wechikadzi kutaura kwandiri kuita kuno. kutonokatwa zvombo zvechirume kwachaiko kutoita munhu wechikadzi kutobviswa zvombo zvechirume kutoitwa mukadzi chaiye sezvakaitwa taTelicious kutoita mukadzi chaiye kutoiswa breast chairo. hanzi zvinokosta mari yakaita sei kuti muchinjwe kuva munhu wechikadzi? Zvinotocosta hanzi more than 8,000. Yes, it's 8,000 kuti uchekwe zvese operation yacho chichi pasina yepasipoti pasina bus fare uzotanga utsvaga futi yepasipoti uzoda kubhuka ndege uzoti 8,000 futi pamusoro saka mari yacho yakawandisa. Right, tombodzoka kumashure zvishomanana. Muchikura imimi makakura muri munhu akainatsoita sei chaizvo? Ndichikura ndandingori munhu aingofarira zvechisikana even kuchikoro chaiko dressing yangu uniform yangu yanga yatosiyana neimwe uniform yevakomana yangu ndaiti ndakapiwa uniform hombe ndaenda kunochekesa shoti riya ndorichekesa roita diki ndorisonesa robata uniform yangu yanga itori yakasiyana nevamwe even step ndaitofamba zvokuti vanhu vaiti naimi mwana uyu akaita sei ndiri munhu aingotariswa pese pandafamba vanhu vaisaura vachitotaura kuti apfuura napa. Alright. Rupanzwisisa. Saka zvezvi sister wangu mane makore mangani basa rekutengesa bonde iri rane makore mangani zvakare? Izvozvi ndane 21 years. Ndichitengesa bonde ndakukwanisa 3 years ndichitengesa bonde ndichitangu sex week yangu. Asi makore angu andinawo kubuda kwa 21. Alright, nhengo yenyu inotombosvika pakumbomirawo here sezvatinoita sevanhu vechirume kuti kana ukaona bhebhi rakabatana rakadai wakangodai unobva wanzwa kuti mona weve yatosimuka? Nhengo kusumuka inosumuka just because ndo inenge ine mafeelings asi inosumuka chinge zoti ndiri even muroad mucommunity nichifamba nogona ngona mukomana akanaka kuti ndotochiva kuti mukomana akanaka ndopandonzwa kutoti mafeelings angu akuita sei akutomhanya ndotonzwa nhengo yangu ichitoita sei ichimira asi inomirira munhu wechirume asi ndakanzwa ndaona musikana akanaka sei ndingatoperere mungokomenta kuti musikana akanaka uyu sengozvikomenta semunhu ari kukomentawo musikana bi yake ndongokomenta kuti musikana yakaita sei akanaka uyu zvotongoperere mandina kana mafeelings andombonzwa kana ropa rangu kumhanya. Hanzvadzi tombonatsotaura chokwadi panapo right. Tomboti makamera ari off right. Natsotaura chokwadi kuti mune sure here kuti imimi kana makuona kana bhebhi rakanaka kune mabhebhi akanaka munomana aimbomumire kana sei kana tine mamwe mabhawa kutoti tinotoenda anoita zvekustripwa ekuti se kune bhawa rinonzi level lounge munototamba vasikana vasina kupfeka vanenge vachitostripa indotoenda mbawa imomo ndotosvika ndine mishini yekutozvitsvagira mari yangu notogona kutoona mumwe munhu wekutoti anenge achitoentertainana nezvikuitika achitarisa but ndotosvika pakutarisawo but zvine chitongondinakidzawo ndichitoonawo ari musikana bi yangu ari kuita sei ndotozvichiva kuti ndoda kutozviitawo but nekuti ndine nhengo yechirume ndo inotozondikanganisa zvakawanda asi handina kana zvandinombonzwa nechitoonawo kunge ndini ndiri kutotambawo pastage pacho. Alright, vanhu vechikadzi vane nhengo yavo inozoiswa. Imimi ndakakutarisa iwe structure yako inoratidza kuti munhu wechirume. Saka une nhengo mbiri here yechikadzi neyechirume kana kuti zvinofamba sei? Tine nhengo mbiri, tine nhengo imwe chete. Imwe chete yechirume, hatina nhengo mbiri. Saka munhu wechirume kana achiisaka anowanzoisa panhengo yechikadzi. Saka imi munozoiswa kupi? Munhu wechirume kana tichiita bonde is for isusu. Tinoshandisa anas. Ndoya tinoshandisa, yes. Alright. Munhu wechikadzi kana achiitwa bonde anosvika panguva yekuti anonzwawo kutunda kwekuye ndo paanonakirwa. Munhu wechirume
anosvikawo zvakare panguva yekurasa mbeu kuti anakirwa. Imimi munotundawo here? Ya, panyaya yekutunda, yes, tinotunda. Unoti unotosvika panguva yekunzwa kuti apa ndanyatsosvidzwa chaipo chaipo. Unotosvika pakutoprodusa zvakatonaka. Asi unoprodusa nenhengo yako yechirume iyoyo. Ndio inoprodusa. Handizoziva kuti zvinozofambawo sei. Just because paunenge uchiitwa kuana ikoko unozongonzwa kuti yes ndasvitswa chaipo chaipo, but unozonzwa masperms aya kubuda nenhengo yechirume. Alright, tidzokere kumashure zvomanana. Zuva renyu rekutanga pabonde rekubviswa hamheno, tingati humhandara here kana kuti ujaya hamheno, virginity hamheno ikokoko. Makatanga mune makore mangani? Chii chakanatsoitika kuzoti muzotange kuita? It's like kuti ndanga ndiri kuprimary, ndiri grade 7. Ndichitobva kuchikoro. Panga pane vamwe baba so vangopaka mota yavo musaidi meroad. Ndobva ndiridzira bhero. Ndobva nditi ndokumburawo kubvunza madirections. Ndobva ndati mudoenda kupi? Matiziva ndaigara kuChinoi. Ndobva ndati ndaenda kufa ndida kupinda mutown, handisi kuziva road kunondisvitsa mutown. Ndobva ndati manje ndo road yandingoita yandiri kuenda nayo. Ndobva ndichipinda ndiite tiende. Ina handida kuzoti baba vari kutodawo nezvangu. Ndobva ndapinda mota mobe. Ndapinda mota yavo. Ndobva vanditi unogara kupi? Ndakati ndogara kusaidi mutown kuna Muzare. Ndobva nditi alright, it's okay. Ndonokudropa kupi? Kumba kwenyu. Ndobva ndati alright, hapana chakaita chakaipa. Ndobva nditi unoita nezvei? Ndakati pachii? Ndobva nditi pane zvandaona pauri chichii? Ndobva ndati zvinenge. Ndobva nditi hanzi roho yako, which type of your roho? Ndobva ndati zvemaroho zvamakutaura izvi handizvizivi. Ndobva vanditi uri mugei kaiwe? Ndobva ndati ye ndiri, but handisati ndakuita ndakuziva zvazviri. Ndobva nditi ndoda kudzidzisa. Funga baba ivo vakandiburitsira almost mari yosvika 300. Ndobva nditi daenda newe kupi? Kulodge. Ndobva ndati handisati ndamboita ndambozviita. Ndobva nditi ndonokudzidzisa. Ndofunga ndichisvika. Baba ivo vanga vane baby oil yavo yanga vanayo, mawipers avo, neimwe syringe yavo. So izvezvi majekiseni zvemombe zviya, masyringe emajekiseni emombe aya ndovanga vanawo. The first thing yangu ndichisvika mulodge vakabva vandipa syringe yabva vati unoisa mvura, then unobayirira kuanus kwako, wopushira mvura yese. Ndanopushira mvura yese. Zvikanzi ndomugezero unoita waunoitawo chinhu chako. Ndobva ndati alright, yes, I understand. Ndobva vanditi chiuye. Ndobva ndaenda. Ndobva vandizora baby oil iyoyi. Ndobva vapfeka kondomu ravo mushe. Ndobva vatanga kundiza. First day zvakandirwadza. Ndobva ndatomboita almost 3 days ndichirwadziwa. Ndakada kugara ndainzwa kuti ndiri kurwadziwa. Mama vabva vatombondibvunza kumba vakanditi chii? Ndakati ndakaita ndakakwara. Ndobva vanditi wakakwara pai? Ndakati ndine chimota pasaidi pechidya. Ndobva zvangoperawo zvakadaro. Ndobva ndatoita day rechi4 ndanda kutofamba zviri nani. Zvakaitika pandikabreakwa virgin. Alright. Saka makabva madzokera kumba here ipapo kana chichakafamba sei? Ndapedza vakabva vanondisiya kumba nemari yangu yanga vandipa $300. Ndobva vanondisiya kumba. United States dollars? Yes, yange United States of America, USA chairo. Igore ripi roro? It was 2014. Yes, 2014. 2014. Alright. Saka vabereki havana kusvika vachibvunza here kuti wakomana, because munhu ari kuprimary kubata $300 United States dollars, havana kubvunza here kuti mari iyi zvafamba sei, waiwana kupi? Ndichisvika kumba chinhu chandikatanga kuita, ndine mari yei, handina munhu wandikaudzwa ndine mari. It's like kuti mari yangu ndakatozobuda nayo mangwana makuseni. Kuchikoro kwaiendwa kutrip. Vandasvika vandazvibhadharira trip yangu yaendwa kuKariba, chinzi $70. Ndasvika vandazvibhadharira mari yangu yekuenda kutrip. Vandadzoka kumba, vandatuna mama, tikuenda kumasports kuKariba musi wakati. Mama wangu vanditi alright. Apa ndaida kuendawo kutrip. Ndavati ndikuenda kupi? Kumasports. Mama wangu vati alright. Saka ndavapa chibepa chekuita chekusaina.
ndobva ndapa chibepa chibva vaita sei ndobva vasaina ndobva ndadzokera nacho kupi kuchikoro ndobva ndanosiya nchibva nosiya chibepa changu kuchikoro kuya ndobva ndakwira mota yangu vandaenda mutaundi ndobva ndatenga foni yangu ye160 ndatenga foni yangu ye160 ndobva ndatenga line ndobva ndaba chitupa chamama ndobva ndatenga chi ndobva ndatenga line ndobva ndatenga data imwe yanga yasara ndobva ndatochengeta ndichiti ndozonodya kupi kutrip ndobva ndatanga kushandisira foni yapasi pemubhedha pasina munhu aita sei aizviziva kumba almost ndakatoishandisa almost 2 months pasina munhu ainge achiita sei achiziva asi mumwe musi ndakazokangana kuisa pasilent ndobva yazofonewawo nababa vaya futi ndobva vaifona vazoifonawo mama ndobva yaringa mama ndobva vanoitora pasi pechi pemubhedha po vakazotanga kundibvunza kuti kufoniwa kwaiona kupi chichi ndopa ndakazotanga kuvatsanangurira mufambiro kwakaita chii nyaya semwana mudiki ona ndichiri ndakapusawo patime yacho mama ndobva vati ada kuvatsvaga baba yoda kuvatsvaga chichi ndobva vafonera baba vai ndobva vafona baba iyo ndobva mama vati da kuenda kupolisi kunozvipota ndozvamukuitisa chi mwana vabereki vangu vakabva vavharawo nechi nemari murume yakabva ndakakanganisa ndokukumbirawo chi regerero vabereki vangu ndobva baba vaivai ndobva vauya nemombe like vakatorora kumba kwedu kuti vakabvisa mombe nemari yavakapa vabereki vangu yevhara muromo tinyaya isasvike kupi kupolisi. Mari iyi mari inonosvika kumamari mari yakapiwa mama nadhedhi yange ikawanda itosvika zvekuma more than 900 cash yange iri 900 then nemombe negrosari ravakatengerwawo mombe handizoziva kuti yange yakatengwa mari inganyipi. Alright, handiri kupanzwisisa. Wabva ipapo apa wangorumborondedzera pawakadanana nababa waka wakazodanana navanhu vakawanda sei kubva ipapo? Baba vati like vanga vakutozikanwa kumba vanga vakutosvika even vakada kuzonditora saka ndakatodhonza almost ndakaita time ndakatoenda kusekondari ndovanga vakutondibhadharira school fees ndakatopedza sekondari yangu ndazogumirawo form 4 vandati handichada chikoro vandatombogara navo ndakatombogara navo zvemost inenge gore rese ndichita sei ndichigara navo baba kumba kwavo kuno kuHarare kumaAvenues uko ndakatombogara navo ndakagara navo but takazonetsa nenyaya yekuti baba vanga vari munhu vaindibatira like vanga vasingandibvumidze kuita mafriends kuenda kumaauti zvodidiwo saka ndandanemwewo friend yanguwo ainzi Tabana aigarawo ikoko saka friend yangu iyoyo anga akuita sei aigara panext kumaAvenues anga akangoitawo zvanga ndakaita saka takazosvika pakuti anga akundibawo pamba paipai pemurume wangu wacho tichienda kubhawa ndibva ndazoona kuti nyika inoitawo sei inonakidza ndakazosvika pakutiza baba vaivai ndakatovatiza ndavatiza mva ndatanga kunoloja somewhere ndichienda kubhawa ndopa ndakatanga kuita zvekupindawo chibhawa. Ndaunazonzwisisa saka makatotama kumba kuti sezvinoita munhu aroorwa kana munhu aroorwa anobva kumba otonogara kumurume otopota achitoita zvekutodzoka kumba achishanya ndozvamakaita imimi? Ndozvandaitoita dzimwe nguva mama vaitombouya kuzondiona dzimwe nguva ndichitomboendawo kunoita sei kunovaona. Saka baba ava nhamba dzavo muchinadzo here? Nhamba dzavo ndichiri nadzo totombotaura tese. Saka kubva ipapapo pamakazotiza kubva kwavari vane nguva yavanombofonawo here kuti baby sweetheart dear darling uya timboita zvataimboita zviye zvese zvavari ndiwo ndo first cut wakabreaka virginity ka? It's like kuti first day randakatanga kubva pamba vanga vaenda kuUK kwangu nemhuri yavo vanga vane mukadzi wavo nevana vavo kuUK so vanga vatoenda zvealmost 2 weeks ndopa ndakasara ndibva ndabva chipamba 2 weeks dzese dzanga wasipo ndaingonyamba ndichiti ndiri kupi ndiri kumba saka ngari munhu wekuti vaita mavideo calls vonditi enda mumba ezoenda paheadboard ndione kuti show uri mumba havazosvika pakuzobata kuti munhu ako kupi
Saka vanotozokwanisa 2 weeks dzavo vari kumhuri yavo vakabva vadzoka vaona ndisipo pamba vatomboita time vachinitsvaga vachindifonera ndichiti ndiri kwana mama vasvika pakuenda futi kunana mama vakati handisi kutomboziva kuti ari kupi aingonditi ari kupi ari kuomba kwenyu ndatomboiswa police report kuti handisi kuwanika ndibva ndambotsvagwa vandishaya zvosvika ndazoudzawo mama kuti handiripo handichada murume handichada. Mama wangu akati ini handichazivawo kuti ndoitawo sei ndoita sei. Baba vakatombozama kudzokera futi kumba vakambozama futi kupa vabereki vangu mari inini wacho achitombondisira mari kuti dzoka asi ndakati aiwa mari yenyu ngaigare ndoda freedom ndoyameramba kuita sei kundipa saka ndingambogare nemi musiri kundipa freedom asi dai vakati vari kundipa freedom ndoita zvandinenge ndichidawo kuendawo out kana kuenda tese navo asi vairamba vakati izvozvo zvandide saka ndakati tsvagei henyu mumwe anoitawo sei anoda zvamunoita sei zvamunoda. Handiti mumwe wamuroorwa here munhu kana achinge aroorwa ka freedom inenge yaashoma ka that time yandikaroorwa ka kuti ndakazopinda marriage navo ndasati ndakuziva kuti nyika inoita sei inonakidza kudarika mumba marriage. Nyika chakanyanya kunakidzai kunyika chii? Makasangana nedzakakura here, dzirefu, dzikufu, dzitete here, kana kuti baba vaisanatsorowa bhora mberi chii chanyazoitika? Chakazoita kuti ndonoti nyika inonakidza mafaro inini it's like ndichingokura ndaive munhu aida redhiyo saka redhiyo ngonzwa muri paruzhinji uchinwiririra brain dzisisiri dzako dzasangana nedzebhiya ndakabva ndanoti life inonakidza uchiendesawo kumaout unosangana nevamwe vanhu kunzwa kwanokuendesa nzvimbo dzausati wamboenda chiendesawo nana Kariba chiendesawo mabhoti kupi nopana kanoti ava vazvikwanisi asi mari vanayo asi havasi kuzvikwanisa kuti vaendewo neni out havaite zvemaout vanonga dongosoro vakandivharira pai mugedhi ndakati aiwa reka ndisiyene nezvemarriage ndimboita zvechi zvenyika. Alright. Totambudzika mashiro zvomanana ndofunga ndinonzwa vanhu vechikadzi vaiti hanzi kubviswa umhandara kunorwadza. Vamwe vanotori hanzi kunoita kana 1 week kana kutoti 4 days kana kutoti kutodarika 1 week pain yacho ichirwadza. Saka imimi hameno kubviswa umhandara oro ujaya kwamakaitwa kusaidi uku kwenyu kwakamira sei? It seems like kubviswa umhandara kumagay it seems like kuti ukarara nemurume it's first time I think une tsinga dzaunenge unadzo dzinotodambuka tsinga dzadambuka unotobleeda but haubude ropa rakawandisa then unotomboita time show yekurwadzwa ini ndakaita 3 days ndichirwadzwa ndichiti kutoda baba vachiti vakada kurara futi neni ndaitoita sei ndairwadziwa ndichitozeza kuti ndirare navo saka ndatoita almost week ndisiri kutorara navo ndichitorwadziwa asi ndabva ndazoita sei zvazvazopora asi vainatsogona here baba avo kana kuti vaita sei? Zviri zvekugona vaingoitawo semunhu mukuru vaingotiwo zvejongwe kungoti kungoitawo but pambasina. Vangova nemakore kufungidzira kwako makore angave mangani? Vangova ne 42 years. 42. Right. Ndikupanzwisisa. Kune zvirwere zvepabonde zvatingati izvo pachirungu ma-STI kana ma-STDs. Munombosangana nawo here? Ndisana mbosangana nayo zvirwere zvepabonde. Ndisana mbosangana nazvo. Ndisingazoziva hangu vanhu asi ndinganyipi handisati ndambosangana nazvo kunyanya STI handisana kusasangana nawo imhaka yekuti kusasangana nawo imhaka yekuti munenge mushandisa protection here kana kuti hamusati mangosanganawo nemunhu zvake akaaffectwa nezvirwere izvi? Ndichishandisa protection uye kune mamwe mapills ekuti anodzivirirawo zvimwe zvirwere ndo anenge ndichishandisawo neprotection saka kuti zvirwere zvacho zvizotibatawo unenge uchizama neuku saka hachizonyanyi kuita sei kubatawo. Mapiritsi aya ndeapi aya?
I think kuchipatara kune mapills kune majekiseni eiwawo STI mashandisa even nyange usina kungonoribaiwa inongocleana system kuitira kuti pamwe unenge unacho but chenyu chaita se chakuoneka kuti izini kuti unenge wane sick but inenge isati yakubuda pakatest kaikai inenge isingabudi. Alright, unongogara wangu unobaiwa ungocleana kana unazvo zvongoita se zvongodigest. Alright, kuti just in case kana une STI but isati yakuradza masymptoms. Exactly. Ungogara wabaiwa. Then HIV kune PrEP iriko mazuva ano ndo yatinongotora kuti tingonwawo. Kune mapiritsi kune yekubaiwa. Saka inongobaiwa yekumapiritsi inonwa every day, yekubaiwa unobaiwa after 2 months, kune inobaiwa after 6 months. Alright, zvipatara zvipi zvinenge zvichikubatsirai nemishonga iyi uye zvakare zvinenge zvichikubhadharisai here? Tinenge tisingabhadhariswi, zvinoitwa mahara. Zvipatara zvine madonors, I think so. Zvine madonors just because kungoitwa mahara, iwe chako kungoenda miri wako chete. Fino ukarwara nemusoro mahara. Chipatara chema-sex workers, wese anongonzi sex worker anorapwa mahara. Saka I think zvine madonors. Zvipatara izvi mungakwanisa here kuti pamazita azvo just in case kana kune mumwe sex worker anoitawo basa ramunoita iri asikazivi kuti anoenda kupi, anokwanisa kutoziva kwekuenda mangwana kana achinge awirwa nedambudziko. Zviri kunonzi kuGauzi, kune inonzi Gauzi inorapa, kune manesi anenge ari ikoko anorapa. I think chiri kuna kusaidi kumaAvenues uku chiriko futi chinorapa vanhu vanorwara vakadaro. Ko chimwe ndechipi zvakare? Muno munhu ndochandoziva. Then kuChinhoi chiriko futi kune inonzi Sesha iri mutown chaimo, ukangobvunza ndoenda paSesha muChinhoi mutown unotoratidzwa pachinenge chiri. Alright, havazosvika here vachitozombokubvunza zvakawanda kana kuti vanotongoona kuti uri wedi? First time yako usati wapiwa Sesha number vanobvunza mibvunzo yakawanda. Vanokubvunza kuti uri hure here, woti vanokubvunza unohurira kupi, wakambosangana here nevarume, unosangana nevarume vakaita sei, wakambosangana nevarume zvezvekuti anzi kuenda kuma-threesome wakambozviita here. Unobvunzwa mibvunzo asi chaunenge uchita kungopindura mibvunzo yaunenge uchita se yaunenge uchibvunzwa. Mataura nhau dze-threesome. Matondipa umwe mubvunzo, imi vari mamborwa threesome here? Inotomboitika. Mamwe madhira totomboendai ku-threesome kana ku-8-some chaiyo. 8-some? Ndofunga wakabata dhiri re-8-some or 3-some. Ameno mari inenge yakamira sei papapa? 8-some unogona kuti kune vakomana 8 but kunenge kunzi seisusu togona kuti kune matop 8 iwi matop kana kuti 4 then kune muchidiwa kana kuti mabottom mune muchidiwa kana kuti 5. Alright, chimomirai. Inhanda asonzwisa chii chinonzi top, chii chinonzi bottom, naso donongodza ipapo. Kana chitaura kuti top mutengi webonde. Then bottom tisu isusu vatengesi vebonde. Yes. Saka mutengesi webonde uyu anenge ari mukadzi. Mutengesi webonde anenge ari mukadzi. Then mutengi webonde ndo matop ndo varume. Yes. Tumamiriro akaita maharo edu acho. Alright, chitsanangura henyu iko izvo ndaakunzwisisa kuti chii chinonzi top, chii chinonzi bottom. Chienderera henyu mberi muchinyatsotsanangura. Saka munongononzi uye nemashamwari ako kanoti 3 koko kumberi kune vakomana vanoti 7 kana kuti 6 then maenda vanokudza kuti mumwe nemumwe anenge achikupa mari yako unongononzi mumwe akadaurana newe anokupa kana kuti $40 mumwe upo 40 kana vari 3 vakunorara newe vese anokupawo ma40 kana iri short time kana ari manaiti pamunhu wega wega unopiwa 100. Depends wokuti macharges ako ewo muridzi wacho unenge uchizvichajawo sei just because
kuzvichaja munhu hauchajiri unozvichaja wega chazozimira shonongorwa rwako. Alright. Vabereki, alright, nganditi alright. Community, nharaunda yekwamugere ikokoko inozviziva here kuti ndo zvamuri kuita izvi? Ya, vanozviziva kuti ndo zvatiri kuita, just because they know kuti takangokuriramo vachingoona kuti vana ava. Saka vakuzvinzwisisawo nekukura kwatikaita nebata izvozvo. Vamwe vakakura tirimo vakuzviziva kuti vana ava ndo zvavanotoita ende ndo zvavari. Havachambofa vakaita se vakachinja. Because taitombotangai kutanga tichitombororwa kunzwi, but vanhu vakatongonoti vana ava ndo zvavari, havachambofa vakaita se vakachinja. Saka vazhinji vacho vakuzvinzwisisa vemucommunity, nharaunda, tisingazozivawo kumwe wako unongoti wakafambawo nzvimbo yausingagara unotanga kuti hona mwana uyu, hona mwana uyu. Wega unotanga utoshayiwo step yekufamba. Ndopaipa unozotora indrive inongonokusiyira pagedhi kwauri kuita se kwauri kuenda. Nokuti unongoonoti murodhi hamusi kufambika. Commercial sex workers echikadzi anowanzoenda patouchline kana mubhawa. Imimi maclients enyu kana macustomer enyu munabatira papichapichapa? As for me, hangu inini maclients angu ndinomawanira mubhawa. Ndakangosvika mubhawa ndakazvitengerawo 2 masavhana angu ndakagara. Music ikarira ndakatanga kunyazotamba madhanzi apa echikadzi. Aiwa ndinovatambira. Maclients anotanga kuuya ega kudai. Zvangu zvinenge zvakutofaya ndatozvimaketa kudhara. Anouya ega sei? Because takatarisa kuri vanhu vechikadzi unongowaona une dressing vanenge vakaruwa, vanenge vakaruwa mbambamba, tumashoti, tumamini, wakaruwa makeup, wakaruwa zvinhu very attractive. Unobva wazoti uyu sex worker. For sure akaisvika ukanomuapproacha hafa akakurambira because anenge ari sex worker. Saka imimi tinokuzivai sei? It's like kuti tinongoenda takangopfeka zviri genuine semurume. But kune vanozvinzwisisa vakatongokuona step yako nematambiro zvokuzi hakuna munhu wechirume anotamba unge mukadzi asingazviite, hakuna. Saka vakangoona munhu wechirume ari kutamba achiita unge mukadzi vanotozoti uyu mumwe wedu ndo watiri kutozonokecha. Vanongouya vega vototi udii hapana, handei makutoenda makutaurirana obva ipapo muchiita se muchienda. Ndo mazirano atinoita. Kune vamwe vanoisawo mhete dzine masaini, hanzi ukaisa kuleft here 1, vamwe vanoti ndo maziro anoitawo. Vamwe vanoti ukaisa dzese nepamhino, vamwe vanoisa paziso. Nemunhu anewo yake saini yaanenge achiratidzawo nayo. Saka vanhu vasingazivewo havatozivewo kuti ndo saini mhete inde. Saka ndotoshamisika vamwe vakomana mastraight vakungopfeka mhete, but havachizoti mhete dzenzi dzichiita se dzenzi dzichirevei, dzinopfekwa nevakomana. Alright, riripo here rimwe zuva rokutora kuti wakakechwa nemunhu, zuva iri ravakakufadza rausingakangamwe, kana riripo zuva rawakakechwa iroro, chii chakange chanatsoitika zvechokwadi? It's like kuti ndanga ndiri mubhawa. Papauyawo vamwe baba. So tatotobva kubhora rinonzi kuri kuScotland Rachel Kariba. Sandatori mubhawa. Ndiri mubhawa. Ndichifara. Baba vakangosvika kanditi ndeipi. Kandiri bhomuri sei. Ndobva vanditi unogara kupi, ndakati ndogara kuEpworth. Ndobva vanditi so inini zveKuEpworth handiite zvekuenda kuEpworth. Ndati ndobva nditi kumweni, ndobva ndati ndiri kumwa chisavhana. Baba vobva vaenda vanonditengera doro. Vakanditengera doro kuzadza tebho zvokuti vanhu vese vakanditi mwana uyu indava kudai. Vakanditengera doro baba ivavo, vobva vanditengera imwe, ndobva vanditengera neshisha. Ndakanwa doro svika ndadhakwa. Baba vobva vanditi chandi unoita sei? Kunorara. Ndobva ndavati kunorara kupi? Bva vanditi handiti mabhoka. Bva tanobhuka pahoteli inonzi Rainbow Towers iri mutauni. Vabhuka hoteli iyoyo, bva tasvika. Takageza tese, tanyatsogeza. Tapedza. Bva tanyatsoita romance. Ndakanyatsoita nawo romance. Baba vozoti ndakasvika patime yekuti ndakavadya sikarudzi yavo chaiyo, ndanakidzwa neromance yavakanga vandipa baba ivavo. Makuseni kwachena. Bva tasvika. Ndobva vanditi so apa udaita sei, ndikati ndinda kutotora indrive just because kunze kwakaita sei kwachena.
saka handichakwanisa kuita sei kufamba. Ndobva vanditi alright it's okay, ndobva vandipa $200. Vandipa $200 iya ndobva ndatora indrive yangu kubva mutown kusvika kuno vandanzi $35. Ndakafara musi iwani bva ndakasvika ngano. Zvakakufadza apa inhau yekuti wakapiwa $200 kana kuti inyaya yemheno bonde ramakaita? Zvese mari nebonde zvese zvakandifadza. Aiwa kana bonde vakandifadza baba vandidi kunyepa zvangu. Ndototi dai takasangana futi but hatisi kusangana. Alright, aiwa ndiri kupanzwa. Ko rimwe zuva raunototi aiwa wakakechwa nemunhu but zuva iroro hameno wakatsamwiswa kana kuti wakadisappointwa riripo here? Kana riripo chii chakanga chaitika kwaive kupi zvakare? Zuva randoti ndakatsamwiswa nemunhu. Ndakakechwa nemumwe munhu. Andikecha ndobva ndaenda kumba kwake. Ndasvika munhu uya takabva tatotaurirana bva tonti naita kwemari ndobva ndatonti $100. Shuwa tichitangosvika pagedhi pake akatanga kundipa akandipa $100 yangu. Bva ndavhara bhegi bva ndaisa chi $100 iyi. Ndasvika kumba kwake bva taita bonde, tatoita bonde redu zvakanaka. Ma5 ndobva ndimutsa. Ndobva nditi ndatotora indrive. Saka ndakangoti achindimutsa bva nditi pane mota itoridza bhero panze. Bva ndatora indrive. Mukadzi wangu manje ndinga kutobva kubasa. Ndatora indrive nonokusiya kupi kumba kwenyu. Chitoita sechipinda muindrive. Ndapinda muindrive. Saka patimes ndakamuka ndiri munhu anga kumhanya mhanya ndonge ndaziva kuti munhu yatora futi chi mari yangaita se yanga andipa. Ndapinda muindrive muya indrive yatofamba ndasvika kumba. Semunhu anga akadhakwa manheru acho ndichiri nehope ndakangosvika nekurara. Ndamuka ndichirega ndinotsvaga chi mari yakapararana. Dai 100 wakandisa nguvai. 100 yakandisa nguvai. Ndakabatikana ndidi kunyepa. Ndimbofe ndakasvika ngano zvandingaitwa nemukomana. Asi ndakazosangana naye hangu mubhawa akazondipa hangu mari yacho. But anozondipa yese akangonipa 20. But ndakasangana naye nanhasi nyaya inotongondibata bata. Alright, aiwa tiri kupanzwa ndofunga nguva dzedu dzinenge dzafamba. Taso tadaita tichipetera chirongwa. Muno munyika muno yeZimbabwe munomu. Mutemo wedu haubvumidze kuti munhu wechirume aroorwe nemunhu wechirume kana kuti munhu wechikadzi aroorwe nemunhu wechikadzi. Mutemo wedu wenyika unobvunza kuti munhu wechirume aroore munhu wechikadzi vachichata. Saka hameno kuti imimi sister munoda kuti kudii hameno kana kungave kuhurumende maererano nemasikirwo amakaita. Ndichinongoti kuhurumende ka dai vangogona vazvipasisa valegalize gay kuti yes chiriko chinhu chinonzi gay. Vakangolegalize that zvinhu izvozvo ka I think zvinhu zvinenge zvakutotifambirawo zvakanaka. Tiita kutokwanisawo kufambawo murodhi zvakanaka. Tiita kuraramawo nefreedom. Because vazhinji nyika yedu vanhu vari kutanzi vanhu dzokei kunyika kwenyu. Yes kunyika kwedu tichida asi takutsvaga mari dzemapasipoti dzei kuti tiende kwazvinoita se kwazvikalegalizwa kuti tinogara nzvimbo dzatiri tiri freedom dzakafanana seSouth Africa dziriko nzvimbo dzakaita se kunotogarika dzakaita se kwakalegalizwa gay. Zvinotova magay akutorarama in peace. Vanotopiwa mari in such. Unogara kuSouth Africa every month vane mari yavanotopiwa. Sema-sex workers kuchi South Africa ikoko ari magay vanopiwa mari. Vanorarama zvakanaka, vanopfeka hembe dzavada, vanofamba nguva dzavada, vanofamba zvakanaka vasina noise. Saka I think hurumende dai vangokwanisa ngoti tizvifambewo ingolegalizwawo muZimbabwe. Zvingonzi yako chinhu chinonzi gay chavako muZimbabwe. Patsika dzedu isusu semaZimbabweans kana kuti dzechiwani isusu kanyika kacho munhu wese ane shure yekuti kana akazvarwa azozvarawo mwana wake. Iwe uri munhu wechirume asi uchifarira munhu wechikadzi haudowo here kuita mwana wako iwewe? Kuita mwana ndotoda. Zvototi dai kunzi mari ndisaka ndati mari hanisina. Dai kunzi kune mari kana ndaikwanisa kana kutonzi zvinoitika ndaikwanisa kutonozvigadzira kuti ndiitewo nhumbu ndizvarire munhu mwana. Asi zvekuti ndizoitisa mwana izvi hazvisi mandiri. Maybe ndogononge ndisina kubvunza this question. Kana ndichinge ndaibvunza kudhara uraita zvina basa rikandidzokudze zvakare. Sister wangu munoona kuti nhengo yenyu imimi haisi kumbomirawo here kana kuti
aitombosvikawo here pai pekuti inorasa mbeu sezvinoita nhengo yangu kana kuti sezvinoita nhengo yakamerameni wangu kana kuti sezvinoita nhengo dzevanhu vese zvekuti inosvika pakumira yonakidzwa yorasa mbeu? Inomira ichitorasa mbeu asi haimirire kumunhu wechikadzi. Handina mafeelings nemunhu wechikadzi just because ndichingoona mukadzi ka ndeichitongozvionawo kuti ndimabi yangu. Sezvamunongoita imi varume kana muchigeza mese mungamisirane. Ndo the same ndo zvandinochitongofilawo inini kana ndichigeza ufiti nemusikana. Saka kuti ndingazozvarise zvitoiti. Alright. Kana ichinge yamirira kumunhu wechirume, saka imimi munotomboisawo mwanhu wechirume biyenyu kana kuti mune makuda kutoiswa imimi? Ndinenge ndada kuiswa handizoisi. Hazvikutoisa ina zvitori mandichiri zvekuisa. Nhengo yangu haisati yatomboshanda ichiri virgin. Taura kwandinotoita kuno. Ichiri virgin. Ko kamerameni wangu kana kuti inini hangu handisi mugei, kamerameni wangu asi mugei. Kana akati tiri kutombodawo dhiri after this show, tinokwanisa kutoenda here tichinonoita zvinhu zvamukutaura izvo? Tinokwanisa unoita. Alright, mhuri yeZimbabwe ndo nhau yenge tinayo pano paChibanda Media. Nhau yevanhu vechirume vanotengesa bonde vachitaura kuti ivo havana mafeelings ekurara nevakadzi. Ndofunga kana pana doctor kana kuti pane nyanzvi dzezveutano munokwanisa kuti batawo mucomment section kana kuti bata panhamba dzedu monatsoti tsanangurira, monatsoti donongodza kuti zvinhu zviriko here zvemashuwa here izvi, zvinofamba sei. Otherwise tinogona kunzwisisawo makati rondedzera imi kana kuti makati tsanangurira imi nyanzvi dzezveutano. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.